Mutambo uya watsvuka ropa. Mhuri yeZimbabwe tasangana zvekare pachanel yenyu yatinokupakurirai nhau dzakasiyana-siyana. Nhasi iko zvino paita mamwe mashoko atiri kutambira panapa pari kunzi His Excellence President Daniel Chapo of the Republic of Mozambique has arrived at the Robert Gabriel International Airport for the SADC Extraordinary Summit of the Head of State and Government. President Chapo was welcomed by Defense Minister Honorable Opa Muchingurika Shiri. Ndo nyaya dziri kuitika iko zvinezvi. Mutungamiriri weMozambique mutsva ava Daniel Chapo vapinda zvekare munyika yeZimbabwe kuti vange vachiatenda musangano uri kuda kuitwa nhasi, musangano uri kuda kuitwa weSADC Summit, vachitaura nyaya dzekuti vagadzirise kana kuti vaite zvekuti kuve nerunyararo kunyika yeDRC. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika zvatiri kutambira mashoko aripo iko zvinezvi ari kubuda. Ndo nyaya dziripo paground mhuri yeZimbabwe. So zvakakosha kuti tigare tichikuzivisai nyaya idzi, endewo zvakakosha kuti imimi mugare malaika so that toramba tichingokuzivisai kuti ndanani vachange vachiatenda musangano iwoyu ende vachange vari vangani vanhu ivavo vachange vachiatenda musangano uyu uchange uri kuitika munyika yeZimbabwe nhasi. Saka garai muripo, ticharamba tichingokuzivisai zvese zviri kuitika nhasi.